Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana, kuona kuti zvese zvakaringana here ibasa. Asika rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Makadini, tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tina Patience Nyombe, mudzimai ane makore 38 nevana vaviri. Pavana vaviri dangwe rake Moven ane 16 years ndiye ari kurarama nehurema. Moven akaberekwa ari mwana aitove nemitezo yakaringana. Hurema hwakazouya. Moven akatotanga achiona, but pandakamusununguka first day haana kuchema. Ndakamusununguka kuma 2:10 am. Takazoenda kuHarare Hospital akazoniswa paoxygen, but ABGA score yake yewe 2 papanzi 4 papanzi 6, but papakanyorwa nered. Saka handina kutsanangurirwa kuti zvaifamba sei. Ndobva ndaenda naye kuHarare Hospital bva taita wiki. Ndokuzobuda kwatakaita chibva tadzoka naye kumba. Ndobva akura zvakanaka. Akakura akaenda kuchikoro. Akatanga ECD yake Parukudzo primary. Bva grade 1, bva grade 2. Then ari grade 2 ndopa akaoneka kuti Moven ari slow. Ndopa takaenda kuMinistry of Education kuGlenview. Ndopa akanzi ngaende tsvagai chikoro chiri padhuze neni oiswa muspecial class. Saka ndopa patakazoenda kuHadzanai paiswa muspecial class kubva ari grade 2 grade 3. Grade 3 pakati memu wake ndopa wakatanga kuona kuti mwana uyu anenge asikuita senyatsoona zviri pabhodhi, because ainyora zvihombe instead yokuti anyore zvidiki, ainyora zvihombe. Saka ticha vake ndopa wakandidaidza vakati mwana uyu anenge asiri kuona, imboenda naye kuchipatara. Chibva tazoenda naye kuParenyatwa. Ndobva tamboti arapwa. Saka pane paakazonzi pakudiwa maglasi. Pane mari yakataurwa ipapo, ndobva tashaya mari. Bva tambogara naye. Ari grade 3 kudaro, bva grade 4 grade 5. Ndobva tatanga futi kuenda naye kuchipatara. Takazoenda takaenda futi, takadzokera futi kuPare. Ndobva panzi parudiwa matest. Matest acho akataurwa ipapo anga akawandisa. Plus paidiwa mari yakawanda. Ndobva tashaya mari yayo. Ndobva tatombogara. Ndobva takazodzokera futi naye kuNorton. VekuNorton vakati isusu hatikwanisa kumurapa panapa, dzokerai futi naye kuPare, anorapwa kuPD. Ndobva takazoenda, tazogara tashaya mari. Ndobva tigarei. Bva ndatanga, saka after lockdown, lockdown ndopa zvakazoita worse. Panga grade 6 pakatanga lockdown pepe. Paakazogara ndopa zvakazoita serious. Anga kusatonyatso kutoona chaipo. Ndobva tazogara bva ndatsvaga mari futi. Bva tambotanga futi kuenda takazoenda kumarondera. Taenda kumarondera naye. Ndobva pana doctor vekumarondera vakauya kuRuwa. Saka sister yangu bva atondifonera akati enda nemwana kuRuwa parehab paipa. Pana doctor vari kuuya vari kutarisa vanhu maziso. Ndobva ndakaenda naye. Tasvika papo ndobva atariswa. Zvikanzi munouya naye kumarondera. Saka takazotanga kuenda kumarondera. Achitariswa ndobva akazonzi parudiwa test yeOCT. Tichibva aitwa test iya. Haana kuzokwanisa kuitwa test. Ndobva tadzoka kunoku yediwa 170. Ndobva tashaya 170 iya. Tazogara. Saka pane pandakazofunga ndikati regai ndimboenda kusocial welfare. Ndonotsvaga inonzi AMTOSO. Yekuti anokwanisa kurapwa pasina mari. Ndobva ndakaenda naye patakafambira mapepa ebva zvabuda. Ndobva ndakatanga kuenda naye kuPare. Ndaenda kuParenyatwa madoctors vati imimi since mama kanzi mwana uyu ada kuitwa test kunoko yaitirwa kuAvon yainzi 170. Chiregai tibvunze pane inonzi tokanganwa zita racho. Iri kuna second. Regai tibvunze koko kuti yakamira sei. Ndobva yanzi $40. Ndobva tatsvaga $40 iyayi yetest. Bva anoitwa test iyayi. Ndobva takadzokera nemaresults kuParenyatwa. Tasvika madoctors ndobva akabva angoti mwana wenyu is totally blind. Because kana test iyi yakaramba kuita
zvakutore kuti achakwanisa kuti kuona. Saka munozongodzoka naye panapa only kana akuudzai kuti maziso anga kuti arwadza. Mwana akanga achitobuda mumba achizviendera kuchikoro. Tinoziva kuti mwana kana akumagrade 3 anotomhanya ega kuenda kuchikoro. Iko zvino izvi mwana haachatoona zvachose. Veukama, baba, nharaunda vakazvitambira sei? Kuzvitambira kwacho kwakatombonetsa. Kunyanya ini mai vacho ndakatonyanya kutoaffectika. Because pama-first days aiti dzimwe nguva pamwe aifamba murodhi anditi paanenge achifamba murodhi odhuma munhu orohwa. Oya otaura mama ndarohwa but munhu andirohwa handitese handimuzivi. Zvinhu zvaindibata zvisingaiti. Mashoko anotaurwa nevemunharaunda vana vezibofu vamwe ndovanoti harione vamwe vanoti ndiye asina kukwana chichi vanotaura zvakawanda but zvinoita zvinondibata samai vakabereka. Saka pasituation yekuti haachakwanise kufamba kunotamba nevamwe shamwari dzake dzinomutomuvinga panapa zvinhu zvinondirwadza zvinondibata samai. Tiri kuona isusu kuti mataura kuti kwese uku pane mari dzamaiudzwa kunzi mwana arapwe manga muchiti maidzishaya. Mungati here imimi zvichida dai akakurumidzirwa pamwe ingadai nhasi uno Morphine ari kuona? Dai akakurumidzirwa because first stage yemaglass dai takakurumidza kuwana mari yemaglass achiri kumagrade 3-4 ikoko zvaiita because ranga riri ziso 1 rekuleft. Saka nenyaya yekuzoshaya mari dambudziko rakazoramba richiita richiwedzera zvekuti zvakazosvika pakukurisisa zvekuti zvaasisarapike. Tinoziva isusu kuti dzimwe nguva tikawirwa nedambudziko hatibva tangoramba chiti kuenda kuchipatara. Imi muri kunzi mwana haachaoni. Mune here kumwe kuti makamboendawo kunotsvaga rubatsiro kusiri kuchipatara? Ndakambofambawo naye but kwataifamba takangonzi vana venyu vakananzwa nenyoka vakarara. Plus mwana wenyu ane chipo chaainacho. Saka chipo ichocho ndo chakaonekwa. Because ari kuma 3-4 years aiti kana akarara aigona kungovhumuka usiku ngoti usabate bhurukwa rangu chichi zvezvi mwana ari kungovhumuka. Unotarisa kudai unoona mwana akatorara. Ozomubvunza mama pane vanhu vandaona. Mungu achindibata shoti rangu achindivhura zipi. Ndopa aina handina kutombozviisawo mumusoro semunhu anga achikura handina kuzviisawo mumusoro. Iko zvino izvi Morphine ari kurarama sei? Mati imimi vana vanotoya kuzotamba naye vanouya pamba. Ko iye pane here paanombobuda achiendawo nevamwe? Ane here kwekuti munoti pane dzimwe nguva paanombobudawo kune kwaanomboenda? Morphine anouya achitorwa maSundays achienda kuchechi nemafridays. Pane kwavanombosangana inonzi Coptic Orthodox. Pavanoenda vaisimboenda kurukudzo voenda kuwadzanai vanomboenda kuGlendale but anenge achitofamba nevamwe. Vanouya vachimutora maSundays vachiita vachienda naye vomudzosa panapa. Upenyu hwaMorphine hwachinja sei kubva apa akanga ari munhu aizviitira zvinhu zvake iye zvino izvi akutoda mumwe munhu wokuti ange ari paari kuti akwanise kuita zvimwe zvinhu? Iko zvino zvachinja nekuti zvaakutoda mumwe munhu wekuti anenge achimutarisawo. Saka samai ndinototadza kutoita zvimwe zvinhu even kuenda kubasa chaiko. Ndinototadza kuenda kubasa nekuda kwake nekuti unenge uchida kuona paanopinda mutoilet. Uchada kuona kuti mutoilet maapinda makachena here. Paachabuda aflasha zvakanaka here. Kuflasha unotomupa mvura but unofanira kuteera uchitonotarisa kuti maaflashika zvakanaka here ogadzirisa. Saka zvinhu zvakawanda zvese zvachinja zvokuti handichakwanisa kana kumutumawo zvimwe zvinhu. Munhu wekuti akutongogarawo pamba. Tiri muchirongwa Twice a Mother nhasi uno kuti ana mai vaMorphine mwanakomana ane makore 16 haachaona. Akaberekwa ari mwana aitozviitira zvese achiona asi iko zvino izvi haachaona. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
Tinokuchingamidzai zvakare muchikamu chino Twice a Mother umo matiri kutaura namai Morven. Vataura kuti ivo mwana wavo akatoendawo kuchikoro sevamwe asi akazenge anetseka nemaziso. Vana chiremba vakazoti mwana rava bofu. Zuva ramai Morven rinombotanga sei? Iye Morven ari kurarama sei? Zvii zvavanomuitira zuva nezuva izvo zviri kuvapa mutoro? Makuseni totaka kunotsvaga mvura, ndo chinhu chekutanga. Tatsvaga mvura ndodzoka, totaka kubika. Kana riri porridge ndombofanira kubika porridge ombodya. Kana adya tochitanga zvekusuka nekutsvaira mumba nekuti handina anondibatsira kuita mabasa ese. Ndapedza kutsvaira mumba time ndochibika tea. Kana paine rice kana paine chingwa ndongobika ndopa Morven. Morven mukomana anofarira chikafu saka anoda kudya. Funga after every 4-5 hours anenge achida kutodya. But iko zvino ndine hama yakashanya akabvawo kumusha, ndiye ari kumbondibatsirawo. Saka pari zvino ndiri kumboenda kuMbare, pane munhu wandiri kutengeserawo mabhero. Ndakutokwanisa kutombobudawo, but ari kudzokera zvisi zvepermanent. Achadzokera hake ndezvenguva diki diki. Saka ndaenda kutodzoka futi ndogara pamba nekuti handikwanisi kusiya Morven ari ega pamba. Kuti ndiye ndichida kuona kuti ari kutamba sei, paari kutambira vanhu vari kutamba navo vanhu rudzii, because anogona kungorohwa even nemwana mudiki chaiye nokuti vanotomudheerera nokuti hakwanisi kumudzosera. Not kuti haagoni kurova but iye mwoyo wacho iwo haatorina. Ndezvipi zvekuti mungati upenyu hwangu hwasanduka nekuda kwekuti Morven ari kurarama nehurema hwekuti haaone, uye kuti ndaane matambudziko aya neaya neaya nekuda kwehurema hwaMorven? Matambudziko andinawo akawandisa ekuti tikatarisa kuti patakagara iko zvino tinolodya hatina pake pekuti anokwanisa kurara. Vanotongoshiya mukicheni momo nehanzvadzi yake. Chimwe chinhu chekuti nyaya yekuti kana kuti even chikafu chacho ndezvimwe zvezvo zvekungokiyakiya kuti hatishayi hedu chekuzodya but unonyatsoona kuti hazvisizvo zvatinofanira kuita sekuita. Nenyaya yechipatara paya ndambotaura kuti takanzi nadhokota munozouya kana maziso arwadza. Saka pari zvino handisi kunyatsoziva kuti condition yacho inoramba yakadaro here, because akanzi ane glaucoma. Kuti akapota asinganotariswe kana kurapwa achipiwa mushonga handizive kuti zvinozofamba sei. Morven ane 16 years. Handichakwanisa kumutuma. Vamwe vana vanotonocherera vabereki vavo mvura but iye haakwanisi kundicherera nenyaya yekuti haachaoni. Rimwe dambudziko nderekuenda kutoilet. Anofamba akabatira madziro achienda kutoilet achidzoka, but panofanira kunge paine munhu wekuti anenge achiita achimutarisa kuenda kwake nekudzoka kwake nekutarisa mutoilet macho kuti makamira sei. Saka nyaya yapo ndeyekuti ndini nditori maziso ake. Pana Morven ndo pandofanira kunge ndiri. Saka even kushanya cheko handikwanisi kufamba ndichimusiya. Pamwe ndezvekungomusiya 2 minutes ndingomhanya kutaundi ndichidzoka ndogara pamba ndichiona kuti paari pari safe here. Kana kutamba kana bhora chairo chairo haakwanisi kunotamba nevamwe kunze kwegedhi. Imwe nyaya ndeyekuti Morven haachaenda kuchikoro. Saka anongoswera angori pamba panapa, atongowo munhu wekungogara. Anenge akangogara. Kugeza anogona hake kugeza but kumubikira kumuachira zvese ndinoita. Even akarwara rinenge ritori dambudziko rakatonyanya nekuti dzimwe nguva unenge wakutomuita zvekutomubata chaiko, batirana uchimuendesa kana kuti kunorara. Tinoona isusu kuti mwana vanotamba pa 16 years munhu anenge akutoti anogona ichi nechichichi. Imimi Morven chii chaanoita? Ngatiti mambotaura kuti shamwari dzake dzinomboyezotamba naye vanenge vachitamba naye sei? Chii chaanoita chemunofunga kuti mwana wangu anomboitawo ichi nechichichi kunyange akasingaoni? Morven anotamba neshamwari dzake vanenge vachiita zvekugadzira mawaya mota
dzemawaya kazhinji. But maFridays anoenda kuBible study. Morphin anoda Mwari zvisingaiti. Anotogona kuparidza chaanogona kuteerera. Haagoni kuverenga pari zvino nenyaya yekusaona, but anoteerera kana chaanenge anzwa ikoko Bible study anodzoka otaura kuti mama tadzidza zvakati nezvakati nezvakati. Kana kuti ari ikoko anogona kunzi titsanangurire zvanga zvichitaurwa. Anotsanangura exactly zvazvitaurwa nemuparidzi. Tinoona isusu kuti pazera iroro ma16 years vamwe vanobata foni vane zvavanoshandisa foni. Malvin ane here zvaanogona kuita pafoni kunyange akasingaoni? Morphin anogona kungoteerera chete. Nongoteerera chete, zvimwe zvese zvaakwanisi. Ndezvipi zvinhu zvekuti munoti izvi zvindaimbozviita asi nekuda kwekuti Malvin hachaoni handichakwanisa kuzviita? Nini ndakambe ndichitoenda kubasa, but after lockdown paakangotanga kusaona ndakabva ndangoregedza kuenda kubasa. Saka pari zvino handichakwanisa kushanda nenyaya yaMorphin kuti ndinobuda sei ndichimusiya ari ega. Zvakangofanira even baba vacho varipo, but havakwanise kufamba naye vachitaurawo nyaya naye even murodhi. Zviri zvinhu zvinondibata zvekuti unenge uchiona vamwe vana nana baba vavo vachikurukura vachiita sei, but ivo havakwanisewo kufambawo naye vachikurukurawo naye. Zvinhu zvinondirwadza. Saka ndine shunguwo dzekubatsirana nababa, but handikwanise. Ko imimi saamai mataura hongu kuti baba vangu ndine chimboshira kuti ndinomboona mwana baba nevanakomana vamwe vandombotora mwana vachienda naye kubhora. Ko imimi saamai mune here pekuti munomboti munofamba naMorphin murodhi kunyange makamubata ruoko muchifamba naye muchitaura naye? Kazhinji ndinowanzofamba naye tichitoenda kuchipatara. Ndo nguva zhinji yatingatoti tinofamba tese, but kana tiri mumba tinotogara tichitokurukura tichitotaurawo nyaya nekuonesana zvimwe zvinhu. Mataura imimi nyaya yechikoro uye mati ane hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake paanenge ari kuchikoro. Malvin ane here pekuti munoti atoriwo neshungu dzekunge ari pakati pevamwe vana kuchikoro? Shungu anadzo, but iye anotorwadziwo necondition yake. Shungu atori nadzo dzakatonyanyisa. Dandura nduzvanoda saka ini naye tichiwirira naso pamchova baby pamchova as long wafara baby uri top shata rangu sawi sawira sawi uri top shata rangu sawi sawira ndinozvidhipisa mumind mangu ndiwe wane munhu anonzwisisa grind rangu wakanyatsostada life yangu. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Mitoro inotakurwa nanamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Zvii zvekuti ivo mai Morphin vanoti dai kuri kuti zvaitika
mitoro iyi inokwanisa kureruka. Ini chishuwa changu ndechekuti dai Movin aya owana chikoro akaenda kuchikoro ndozoti mutoro wangu unoreruka ndokwanisa kubudawo ndichienda. Saka akaenda kuchikoro achanotrenwa. Because pane patakambonzi patakapedza kuenda kwadhokta takanzi endai naye kuDorothy Duncan ekuna 5 Avenue. Tikaenda ipapo vakati hatikwanisi kutrena ma16 years tinotangira pa18. But ipapo pacho pakandipa shungu nekuti ndakaona vamwe vanhu vasingaoni vachito mumwe aitove pareception haoni achitoshandisa foni yake. Saka chishuwa changu ndechekuti dai Movin akawana chikoro oenda kuchikoro onotrenwawo kuitira kuti remangwana rake rive rakajeka. Chimwe chinhu chandinonyanya kuda chekuti kana aenda kuchikoro akanodzidza owanawo chaanozoitawo muupenyu kuti asazopinda musititi achipema nekuti anenge adzidza. Tinawo mapofu muno munharaunda yatinogara anotofamba ega achitoenda kumabasa. Nezvimwe zvinhu zvanditoshuvirawo kuti dai mwana wangu akazowawo zvakadaro akwanise kuzviitira arumurike kubva kwandiri, nekuti pari zvino handina chandinokwanisa kuita, ndini nditori maziso ake. Nyaya yechikoro ndoimwe nyaya yandinonyanya kurwadziwa nayo kuti anongosara ari pamba. Vamwe vachienda kuchikoro, sista yake inoenda kuchikoro makuseni achidzoka, iye paanosara anongosara achingobvunza saka naye mama ndichazoendawo kuchikoro here. Zvinhu zvinondibata zvisingaiti. Ndinoda kutenda murume wangu anondibatsirawo pane zvimwe. Ko zvino anoshanda hake, but nyaya yekuti mari mabasa uko hadzisi kubuda dzakaita dzinokwana. Mari yaanowana inongokwanisa kubhadhara rendi chete, zvekuti tizoti nekubhadharawo maschool fees zvese tinenge tichiri kuzongokiya-kiya paschool fees yemudiki wacho. Saka zvinhu ndeumwe mutoro wakaita sei wandiinawo iwoyo. Saka chishuwo changu ndechekuti dai Movin aenda kuchikoro ndikwanise kubudawo ndichindotsvaga-tsvaga. Mataura imimi nyaya yekuti kwamakanzi muende makanosvika mukanzi anozouya iye ane 18 years. Hamuna here kumwe kwamunoziva imimi kuchikoro kwekuti kunoenda kunyangwe vachiri vadiki? Nekuti iye zvinezvi muri kuti Movin ane 16 years kuzoona anosvitsa 18 years pa2 years dzese idzi. Hakuna here kuti makambobvunza kuti muzive kuti kunoendawo vadiki vanenge vasingaoni? Patakaenda kuDorothy Duncan takanzi endai kuUZ office ye-psychological services. Ndobva ndaenda pandapiwa nhamba dzekuGlenview 3 ndobva ndaenda for assessment. Saka takanyorerwa tsamba yekuenda kuKapota kuSchool for the Blind. Saka tiri muprocess yekuzoendako because ndakazofona kuKapota kwacho ndikataura naDeputy vakati hanzi tinotora November ndopa vanotora vana for registering then ozotanga next year. Saka tiri munzira yekuzoenda kumasvingo kwacho, but hatina mari yekuti mwana aite sei akwanise kuenda kuchikoro. Ndo pane mutoro wakamuhombe kumasvingo tingaende zvedu, but panoti mari yekuzoti kuzobhadharirwa nekutenga zvanataki, nekuti uku kuboarding kunodiwa mauniforms, kunodiwa taki, anodawo chikafu, anodawo zvekupfeka ari kuchikoro ikoko. Mambotaura mumashure kuti Movin asati aane urema maimboenda kubasa. Ndezvipi zvimwe zvekuti mungati mimi dai kuri kuti ndakwanisa inini kana zvamata dai Movin aenda kuchikoro zvekuti munoti inini izvi ndinokwanisa kuzvigona kuti ndinozokwanisa kubasa nababa vamati vanoshanda asi mari yacho haisi kukwana? Zvandinoti ndinokwanisa kutoita inyaya yekutengesa. Ndinofarira kutengesa. Pari zvino hangu ndine munhu wandiri kuitira mabhero, but ndikawanawo stati yangu ndinokwanisa kuzviitira kuti ndikwanise kuriritira munhu. Movin anoda chekupfeka, anoda chekudya. Even sister yacho next year arikutanga form 1 panodiwa mari yeschool fees, anoda kuenda kuchikoro, anoda mauniforms, mabooks. Saka zvinhu zvekuti ndikawanawo stati ndinokwanisa kubuda ndonotengesa ndichidzoka kuti ndibatsirane nababa kuriritira munhu. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tanga tina mai Movin. Movin mukomana ane makore 16 ava kurarama nehurema. Akatanga kusaona atosvika kuma 12 years. Pesa apa ari mwana aitozviitira zvinhu zvake zvese, mai vachienda kubasa, asi nokuda kwekuti Movin haachaoni
mai vati ndivo vatove ziso raMorven. Pese paanenge ari vanofanira kunge vakamutarira uye vachimutungamirira. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Asika isusu vemunharaunda vese vakateerera chirongwa tinokwanisa kurerutsa mitoro yanamai ava. Tinoda kupa kutenda zvakanyanya kune vose vari kupa rubatsiro kune vamwe vanamai vatiri kuunza pachirongwa chino. Tisakanganwe zvakare kuti dhaipa bhengi redu imimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti mugare muine madhaipasi, nekuti vamwe vevana vana namai vatinounza pano havana zvavanokwanisa kuzviitira zvokuti vanenge vachitopfekedzwa madhaipasi. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.